Panguva ino zvobuda zvinzi aiwa President Chiwenga is now in charge. Vakomana zvadhakwa. Panguva inoyi irikunyatsoonekwa kunzi mukomana Bombshell is safest. Pano pakuchadyiwe runopisa. Saka pana mashoko atirikuona kuti aiwa mukomana anombonzi nevanhu aiwa anospread mafalsehoods kana nhau dzaanenge asina kukonfirma on X anonzi Majara Jairus. Dziya dzichikonfirma mashoko ese akataura. People now they now have confidence. Kuti saka zvinenge zvakaplaniwa. Zvinhu zvitori nesetup yazvo kudhara. Saka pana mashoko anonyorwa panapa kuti subscribe or like on the bell icon. Ndinopenda Majara Jairus pacritical point ino yatirikuona kuti aiwa Bombshell Geza aiwa ariuya panapa atinyatsi kuvirima anoda nyora achiti papost yemusi 20 February anoda achiti aye there has been some movement and Commander Geza will appear in a video explaining the way forward. Meanwhile, President Chiwenga, who is in charge, while the crew Mnangagwa is in Namibia, is under heavy surveillance from ED's parallel security structures. Ndomashoko anoda nyora panapa tinoona kuti aiwa pana anouya achimakonfirma mashoko aya oti trusted source anouya achireplya just now achiti aiwa mashoko akataurwa naMajara Jairus panguva yatoona kuti aiwa mutungamiri wenyika aiwa mukomana general pakanga aiwa achiri acting president anouya achitaura mashoko achiti aiwa mukomana Bombshell Geza aiwa achazodzoka zvekare in another video achiudza maZimbabweans achiexplain the next step forward kuti toita sei and now ndozvatakuona zvakuitika. Bombshell Geza is now safest. Pana patinomuona kuti in his video the Zimbabwean flag yanga yakamiswa upside down anga akapfeka maarmy camouflage. Panguva inoyi zvinatso kuratidza kuti chatsva panapa tichiona mashoko anotaurwa naMajara Jairus achiti President Chiwenga is in control panguva inoyi. Takunyatso kuona kuti aiwa panguva ino hazvisina kumira zvakanaka. We are not sure kuti generally vari involved muma-attacks ari kuplanwa naGeza here or not, but obviously generally semunhu anozikanwa kunzi is an anti-corruptionist panapa chakatobaka. Imbotidze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu mudze mafungiro enyu. So subscribe or like.